Skopan. Basikira sei. Nishamshamazima. Nindi chikumbuzo foni yangu haisipita network. Kuita sei. Mimi ndikuramba. Apa ndine munhu anga ndakamirira. Manje kubona ita phone system. RMGTP yacho ka. Kubata. Asi muda kushandisa wifi. Ndakanditi wifi inenge iri munhu. Manzi mugare pana pa gardens. Garden mumakangondisa. Itone problem phone ndoda titori ku graft. Ku graft? Munoshanda ku? Ndoshanda pa ikonera. Ekonezi? Saka beta. Saka munotokwanisa kunditira kuti ite network. But zvinoda ndiri kubasa manje. Yes, bozi zvinhu zviri kudaka. Zvakawandisa. Inotoda ndiri graft. Saka Mena si weekend but graft ndogona kusvika. Bozi ndini ndoshanda pa ikonera handito zvakawanda wezi. Munoite chiko kubasa kwenyu? Ndinocheka ndota cutting and design. Cutting and design? Saka cutting and design ndoipi yona iyi? Ndinocheka majuice cards. Ndinocheka majuice card aya? Ndokucheka airtime. Anoona kushepeka kwakaita airtime. Tisinocheka. Saka munenge makati ngwarirei? Ndoshandira izvo zvindomboshandira muHarare ndoshandira Kwesi. Handinoziva zvinzi Kwesi. Kwesi ndoiona yakanyorwa ka? Ndimi Kwesi wacho kana? Zvinoitira inini kuti ndoshandira Kwesi. Zvinoitira kuti mimi Kwesi ndinokushandira. Alright. Saka foni yenyu ka pakaipa. So alright. Apa iweekend saka ngandisoti. Muisota? Pagrafu pangu padhuze ndogona kusotera ndodzoka naye. Saka muda kutenda naye mimi? Ndodzoka naye 2 minutes. Apo hazvitetiende tese? Aiwa kana munosara pana grafu ngoziyana seweekend kuti muzosvika manje. Iripo ndodzoka naye ndimembri panapa. Ndiri panapa. Iripo. Saka makutenda? Ndodzoka naye. Munodzoka naye? Alright. Nai mama. Mukoma vekukwesa ava vatora foni yangu ava vari kudzoka? Aiwa, vatoda kugadzira foni yangu. Matobirwa? Havashandi ikoko? Foni yangu. Henshaw TV. Henshaw.